inzwa kama guy mfesi wedu advocate wemarriage Viki Lionheart ari kunzi asiyana nemudzimai wake. Izvi zvabuda mushure mekunge audza hama yake kuti vane conflict yavainayo munhu uyawo ashaya loyalty nokubva yangozadzwa nyaya yacho pa social media. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kana dziri chokwadi vaita kuti vanhu vakawanda vanga vane hope nenyaya dzemamarriage idzi vabve vangotsemuka moyo vakati vakomana ka vakati believisa kuti it can work. Vakatotaura vakati marriage is a lot of work. We have decided as two people kuti we are going to just be happy. Vamwe vari kuda kunzwisisa kuti ko zvafamba sei uye tiri kuda kunzwa zvakare kuti children's home yakazovakwa here paya nekuti mudzimai akatengerwa kaland pa birthday pavaiti vari kuda kuvaka children's home. Vamwe vakatova mufesi wikawe itsotsi ko takambozamwani kuzvitaura tainzi ana pikoko mune jealousy taipiwa pressure wedwe takapiwa pressure tichingonzi inzwa kama guy baby rako unofanira kuribata wakadai so uri believisa woitka chino zvino kana my guy wosiya mhuri guys aiwa isusu tese regai tichitosiyana nezvemujolo izvi. Do leave your comments on what you think and isusu tiri kuti fingers crossed this information ka ingova ekuti maybe hama yangofila we jealousy ichibve yangotaura because kuti mutato upere aiwa my guy tazviramba.